This station is now the ultimate power in the universe. T1 station. Please do not turn off your radio, but turn up the volume on your receiver as high as it can go. Playing more music online. This is your favorite radio station. T1 station. Your number one internet radio station. Playing more music. We are T1 station. Your number one favorite station. Playing more music online. Oh yeah. We are your number one radio station. We only play the hits. Chatagurwa jago na mwari wedu. Vavengiwe vangeri ya munasimba, muchawira pasi na mwari wedu. Vavengi vevangeria munasimba muchawira pasi tina mwari wehondo. Varoi vose munasimba muchawira pasi na mwari wedu. Vanoroya vose munasimba munowira pasi na mwari wedu. Pakate ya misungo tinodarika isu na mwari wedu. Musaenzanisa mwari nezvisina basa. Mwari wedu ndi mwari wehondo. Musaenzanisa mwari. Kune vachiri kundibata muri yeZimbabwe kumatima nenyika kwese kwamuri. Mwari wehondo. Azita ndinonzi DJ T1 Radio Driver Class 1 pamugwagwa. Eka kumisa ta. Akusvika ikoko kumufunge kwadzimwe nyika. Kumisa. Anziwo musha usingasvike vayeni vakamboita seiko iwo. Kumisa ta. Atatsikwa panapa bufu Siona nemuyenzi anodimbuka atichanzwa kuti muyenzi vedu ndiani ari kubva kupi ari kumboendeni anodimbuka atichazvibata muhurukuro yatinenge tiri kuzoita nawo mufundi anodimbuka akambokana simudza panapa aka andoka kanziko atakoni achatakurwa takoni abata wakadaro bwana utani. Muri mwari wesimba muri mwari wesimba imi mwari wesimba muri mwari wehondo mwari wehondo muri mwari wehondo imi mwari wehondo mwana wa Mai Maria aranguzi oria akundikane. Aiwa regai mbokabate ndakadaiso. Ndobva ndazodzoka ndichikapfuurira nako mberi. Regai tichingamidze amuyenzi atitsika panapa nhasi. Munhu waMwari makadi zvenyu. Aiwa tiripo makadi zvenyu. Aiwa tinofara. Aiwa tinotenda zvikuru. Izvozvizvi muri yeZimbabwe vari kuda kunyatsa kuziva kuti munhu ambotitsika nhasi uyu ndiani uyu. tinotenda makadi muri yeZimbabwe tichidzorera kugamuchira wakataitwa ne DJ T1 ndinokutendai Mwari akuitire zvakanaka. Aiwa tinotenda. Zita rangu ndinonzi Apostle Blessing Benjanin kana tiri kushumira. Okay. Rekubarwa vanondiziva kuti Blessing Makomeya. Alright. Aiwa tinotenda. Right, nsewa dzina muningina tatsikwa panapa na Apostle Blessing Benjamin wapinda muno mu studio. Right, mungatitsanangudzire Apostle kuti imimi munonyatsa kuita nezvei. Wari kuda kunzwa muri yeZimbabwe kuti ko iwo Apostle Blessing Benjamin nawo wakambomira sei, wanotengesa madomasi pamusika here, wanoita zvekuweza here, zvakamira sei? Okay. Tinotenda, thank you so very much. Inintiri mushumiri.
muparidzi weshoko raMwari uye ndiri muparidzi zvakare nenzira yekuimba. Kana tisiri papulpit tinenge tichiparidza tichiita zvekuimba. Ndo ushumiri hwatinonzwisisa zvine chekuita nemimhanzi chete nekushumira Mwari tiri papulpit tichiparidza shoko raMwari. Yes. Aiwa tinotenda zvikuru. Iko tichida kumbotarisa iko mune zvemumhanzi umu. Kuti muzopinde mune zvemumhanzi Apostle makazvitanga rini izvi? Zvine nguva yakati rebei. Zvakusvika makore anopfuura 35 zvichidaro. 35? Kuti zvekuimba ndakazvitanga ndiri mwana kadiki. Ndofunga ndine makore anogona kuita 5 or so. Farira kuita zvekuridza. Ndakakurira kumusha. Saka taigadzira munoziva zvivharo zvemadhiringi zviya taizvitora tozvipisa toisa buri pakati tosungira katambo saka zvachiti like percussion. I could play that for the rest of the day. Ndaisonzwa kuti zvangu zvifamba zvakanaka saka ndakafarira ndichida kuridza percussion zvakanyanya. So I then attended my primary level ndikapinda kuclub yaita zvekuimba. Even pandakaenda kusecondary level ndo pandakatanga kuita zvekuimba zvakanyanya. Asi mugore ra 1999 ndo pandakatanga kupinda mumakwaya aita zvekuimba zviri serious kuchurch. I grew up in Chimanimani. I went to school at Chimanimani High School, and at that school taita zvekuimba zvakanyanya because they to scripture union. Then kuchurch I was doing it AFM Ngango Assembly under the leadership of Pastor Mkuze then. We had Blessed Singers group, we had the choir yaimba zvakanyanyisa stereke, and I was in there in Blessed group. Takatina wana Kuda Mshanguri, Rosemary Jochoma, a lot of girls and boys vaimba zvakanyanya nasibongile Mandega. So I got so much inspired nokuimba kwawaita. Asi muna 2000 I met another guy ainzi Josiah Smango. The guy was very good. He was a composer and a vocalist. Saka we teamed up. Tikagadzira group redu taimba tingori tuchet. By then tatisina ma instruments, no guitars, no what, and I could play tambourine. And Josiah was singing the lead vocalist and I was doing the back vocalist. The tambourine. Really it was good. So mugore 2001 ndo pandakazotanga kunyora unziyo inini. Chimbo chandakanyora mugore iroro chinonzi Tetelestai. Tetelestai zvinoreva kuti it is finished. Manzi akataura Jesu pamuchinji. So ndo pandakatanga kunyora nziyo iyoyo. Nziyo iyoyo ndo title track yealbum ratakuchibudisa nhasi muna 2023. Exactly. Rinova ratakwachura kambo kanonzi Dhagu aka. Akatambobva kuti turwa. Akatobva kuridza aka kanonzi Dhagu. Takatora padamba refiroro rakanzi Tetelestai richabuda zvaro manje. So in 2014 we recorded our first album rainzi Nemo Makaropafadzwa. Takarecorda, it was very good. Rakaita mbiri nemasongs anomborera makawanda wanda, anambira nehosho, ana moyo wokurevesa, ana kunze kune mapere. Yeah, so the album did well on the market. But 2017 vataisa single inonzi Tidza Kunyarara. 2018 vataita imwe single yatakaita zvakare pamwe chete neshamwari dzangu dzatakaita nayo single iyoyo yainzi ndaoda kukangana naye Zodzo. Zodzo takaita pamwe chete naSasha naTatenda. Zodzo ndakaita naSasha. Yeah. Then patazoita imwe foot single track. Single iyoyo yainzi Character. Iyo ndakaita ndiri ndoga. Patazoita imwe single foot yet another single. This time naSasha and Tatenda inonzi Todana Zita. Ndo pakuchizoya paalbum tasvika nhasi iri inonzi Tetelestai.
Okay. Yes. Aiwa, tinotenda zvikuru Apostle nekutsanangudza kwakanaka. Saka pandiri kuda kunzwa Apostle ndepekuti nguva yese maiva muchiimba yaingova gospel chete. Hamuna kumbochinja musambo, makangotanga nekungoimba gospel. Andina kumbochinja musambo. Hamuna kuchinja kuimba gospel nokuti ndo zvandakadanirwa. Okay. Zvenge ndichingotedza zvandiri kuudzwa. Okay. Namweya mutsvene kuti ndiite. Alright, mubvunzo wangu ngoda kundoti ngei mimi makandosarudza kuimba gospel but tikada kutarisa kunze uku kune musambo yakasiyana siyana. Atinotenda andina kusarudza kuimba gospel. Asi ndakateerera kunzi ndakanzi ndiimbe gospel. Okay. You know what I'm saying? Yeah, I was appointed kuti ndiimbe gospel. Okay. Andina kumuka ndichingosarudza kuti misambo irapa iyi list yemisambo irapa iyi ndoimba ipi zviya ndichibvisa ndichibvisa. Alright. I was appointed to sing gospel. Okay. Saka ndiri kuimba sekudanwa nekuzodzwa kwandakaita kuarea iyoyo. Alright. Haistori choice yangu. Okay. Asi ndinotenda nekudanwa kunekaitana Mwari kuti ndiite izvozvo nekuti neniwo ndinoona kuti zvakandinakira. Zvakakunakirai. Sure. Aiwa, tinotenda Apostle. Rwendo rwemusic Apostle zvakakutorera nguva yakareba sei kuti muzokwanise kutanga kuti makurekodha nekuda kwekuti vamwe vanhu vanoti recording yakaoma ukakwanisa kukomboza kuti uzopinde mustudio handizivi kusaidi kwenyu kuti zvakakutorera nguva yakareba sei kana kuti zvenge zvakagozha sei zvenge zvakariruka sei kuti muzokwanise kurekodha first album kana kuti first single yamakatanga kurekodha mustudio. Tinotora mukana kuti ndiyeuchidze nekukurudzira vamwe vanoda kupinda munyaya dzezvemumhanzi izvi kuti nyaya iyi especially nyaya yekurekodha haina kuchipa. Right. Toti mazuva ano zvave nane because marecording studios awanda. Unogona kungoenda apa nestudio awanda but all the same it also needs money. Okay. Time ndakarekodha indini zvanga zvisina kuchipa ndakatraya kumboenda nemademo kune mamwe mastudio kutogadzira demo racho kuti tiite tinorepresenta zvanga zvisina kumira zvakanaka. Alright. Yeah, pamwe pacho taitoshayiva ruzivo chaivo rwokuti how do you go about it when you intend to have a recording. Taitoshaya kuti saka tinoita sei tinoonani when you are just new in the industry, you don't have anyone wekuti anokubatsira. Pamwe pacho knowledge is power. Unogona kuzungaira iri nyaya kusakungoziva kuti ndoita sei. Saka nokuda kwerubatsiro takazowanawo kune vakasiyana siyana. By that time Pastor Stole tried to help a lot in terms of trying to make a demo for us kuti zonoipresentawo kumastudio. Kumwe kumastudio kuti taisvika vaizonzi music yenyu hatigoni kuiridza because yakawanda magitari tajaira zvedu zvedigital zvatinongoita izvo. Saka kuti zonokuti magitari enyu hatizovakwanisa. Isusu music yedu atinoimba igospel but iri muzhenero resungura kazhinji kacho. Tinozosanganisa edu zvakawanda but predominantly we do sungura version of the gospel. Okay. Saka pamwe vaizoti hatikwanisi kuirekodha because music yenyu is too much. Ine magitari akawanda inoda zvinhu zvakawanda zvakasiyana ngoti tinongoita digital tinongogadzira mabhisi nekompyuta moimba. Know what I'm saying? Asi tinotenda Mwari kuti at the end of the day takakwanisa kurekodha uye timire pano nhasi tichikwanisa kuti Mwari vakatiitira zvakanaka kubva patatanga kusvika patave nhasi. Ichokwadi. Tinotenda zvikuru Apostle. Right, kubva pamakatanga Apostle kusvika pari nhasi maane maalbum mangani nemasingles mangani? Tine album rimwe chete ne 6 masongs nemasingles darikwana kuita mana. Okay, mana muchirungu ndo 4. Okay. Aiwa, tinotenda. Asi mimi murimo munyaya yezvemumhanzi muchitarisawo matambiriro ari kuita music yenyu muri kuzviona sei ichienda kunyika? Music yedu iri kutambirwa zvakanaka. Okay. Vazhinji vanoti Mwari varutiitira zvakanaka kuti batsira kuti gone kunyora zvinhu zviri theologically correct. Okay. You know, cases of theological fraud mashoma whereby vanhu vanogona kungoimba zvongoti Mwari but pasina zvegospel zvamunonyasa kubudisa zvinosapotiwa neshoko raMwari rinova bhaibheri. Isusu sevatendi tinoritenda zvakanyanya bhuku iroro. Okay. Tinotenda kuti ndopfungwa yaMwari kwatiri. Saka kana tikange tichiimba zvisiri kutsaudzana
nebhaibheri inova pfungwa yaMwari kuvatendi tinoona kuti zvinenge zvakamira zvakanaka. Uye saundi yedu muZimbabwe sungura inotambika zvakanyanya. Even pasi rese tinoona kuti vamwe vasungura vanoenda kune dzimwe nyika kunoita mashow and stuff. Tinoona kuti musambo uri kutambirika, musambo une originality yedu isusu semaZimbabweans. Saka imimi musambo wenyu wa gospel iri sungura. Yes, musambo hausi gospel. Hakuna musambo unonzi gospel. Alright, tibatsirei ipapo. Chinonzi gospel is the good news. Okay. Aiwa, ipapa munogona kubatsira vakawanda nekuda kwekuti vamwe vanoti ari kuimba musambo wesungura asi iri gospel. Saka imi musambo wenyu wakamira sei? Okay, like I was saying kuti hakuna chinonzi musambo wegospel. Okay. Yes. Gospel manzwi matsvene anotaura nezvaKristu. Alright. Ko zviridzwa izvi zvitatu. Zviridzwa ndo musambo. Okay. Yatinoti genre nechirungu. Alright. Saka our genre here is predominantly sungura. Okay. Saka tiri kutora gospel. Andika? Manzwi egospel atiri kuimba nezvawo ari mugenre resungura. Okay. Yes. Zvangofanira kuti motora manzwi egospel moimba reggae. Alright. Motora manzwi egospel moimba kwaito. Motora manzwi egospel moimba afro jazz. Alright. Or some fusions. Alright. Yes. Aiwa ndakubatai. Right, ngatichisvike inhasi apostle pane song yedu yakanzi Dhagwi. Dhagwi yakamira sei Dhagwi? Maida kuzama kuriwa kuti kudii pamakagadzira Dhagwi? Dhagu. Chekutanga Dhagu inzwi rinoratidza maitikiro aita chiito. Okay. Ndingati inzwi rinodescribe a verb. Verb redu kudonha pasi. Okay. Yes. Alright. Ndo chiito chatinacho. Asi zvinhu zvaitika sei? Ndopatiri kudescribe nyaya yekuti Dhagu. Okay. Dhagu kubhagurwa. Kwenchemuswa. Kurigidurwa. Ya. Muri kazoshe kuti mungari buritse sei. Ya. Alright. Kubhadaburwa. Alright. Yes. Alright. Kwechi. Nawiri papa DJ. Ndekuti mukaverenga shoko raMwari in the book of 1 Samuel chapter number 5. Right? Yeah. Munonzwa mune nyaya yekurwa kwakaitwa hondo pakati pevaIsraeri nemaFilistia. Alright. Kuchapter 4 tinononzwa nyaya vaFilistia vatora areka yesungano yaJehovha. Alright. Yes, the Ark of Covenant. Inova yaratidza uwepo hwaMwari. Okay. Saka paita hondo kudaro vaIsraeri vakundwa hondo, vaFilistia vakanotora areka iyoyo. Kwakuuya nayo kumuzinda wavaFilistia. Alright. Saka vaFilistia nguva iyoyo zvaitendwa kuti kana vanhu vakaenda kuhondo vakakunda hondo, Mwari wavo ndiye anenge avakundisa hondo. Okay. Saka vaFilistia vainamata chimwari chainzi Dhagoni. Chitori netemberi. Okay. Chiri chimufananidzo. Okay. Chitori netemberi chichinzi Dhagoni. Alright. Ndo chavainamata. Saka vakanotora areka yaJehovha kwakuuya nayo mumba yaDhagoni. Okay. Senzira yekuratidza kuti zvatanokepcha patabva kuhondo izvi, iwe Mwari wedu Dhagoni une simba, ona tabata Mwari wawo usina simba tauya naye pauri. Alright. Tikuratidze kuti ubasa hwedu hwataita kwataenda kuhondo. Okay. Na kuhondo mukakunda hondo mauya nemacaptives of war. Alright. Yes. Alright. Mauya nemadzimai, mauya nevakomana vachine simba, mauya nezvipfuyo, mari and stuff zvainotora kana vachinge vakunda hondo. Okay. Saka vakauya neareka yaJehovha kuuya nayo kuipresenta kuna Dhagoni as a way yekuratidza kuti iwewe Dhagoni ndiwe une simba, tanokunda vaIsraeri naMwari wacho tabva tamutora tamukepcha tauya naye kwauri iwewe, tikuratidze kuti iwewe une simba watirwira kuhondo kwataenda. Alright. Yes. Saka vadaro ndokumuka the following day Dhagoni wauya akadonhera pasi. Okay. Pamberi peareka yaJehovha. Ende akadonha zviri smart. Zvaireva kuti Dhagoni akasubmita pamberi peareka yaJehovha.
kuratidza kuti aiwa kuti aiwa handimi mukuru. Asi varidzi vainamata mwari wavo anonzi Dagoni havana kunzwisa kuti mwari wavo atopeta muswe pana mwari auya kutemberi make. Havana kuzvitenda kuti Havana zvaitika. havana kuzvinzwisisa. Saka vakamuka makuseni ndokamuka makuseni ndokutora Dagoni wauya ndokumeskidza futi panzvimbo. Okay. Zuva ndokudoka ndokuenda futi kunovata. This time mangwana vachimuka vakawana Dagoni yauya adhagurwa manje. Alright. Ya. Adonedzwa pasi. Asina musoro. Asina makumbo. Asina maoko. Agurwa. Alright. Dagoni chaita sei? Chatagurwa. Hakusisina Dagoni. Hakusisina Dagoni. Oh, ndo pane nyaya yacho. Dagurwa yawa. Adhagurwa. Hakuna munhu. Aish. Handine munhu. Saka zvinoreva kuti vatendi ngavasachityidzirwa ne-any force power. Alright. Ngavasachityidzirwa nezvingatendwa zvose zvisina simba raMwari. Ndava izvozvo zvinorepresenta simba renhema, zvinorepresenta chimwari chenhema. Alright. Ngavasachityidzirwe nezvingaitika muupenyu hwako. Bikuti urwere, bikuti kushayiwa basa, bikuti une zviri kunetsa kushayiwa mwana kuita sei. Zvese izvozvo tinozvifananidza nesimba raDhagoni. Ndezvenhema. Simba rechokwadi rina Mwari nderekuti unoita mwana iwewe. Nderekuti unoenda kubasa. Nderekuti unodzikinurwa pari kupora. Nezita raJesu Kristu. Haleluya. Tinotenda zvikuru Apostle nekuda kwetime dzedu. Nditaurire muchidimbo Apostle kuti imimi masongo enyu muchinyora munorota here, munoita sei? Okay. Masongo munotarisei? Handitarisi. Munoita sei papo? Handiroti. Kunze kwe1 mbira nehosho. Ndo yakauya ndokuda kwekurota. Asi zhinji ndinopiwa. Okay. Ndakatomuka ndichitofamba. Alright. Saka handifungi song. Ndinopiwa song. Ndinotanga kuimba song. Alright. I start to sing a new song. Saka song yangu inouya ine manzwi nebhiti racho. Alright. Ndinongwerekana ndakutanga kutoimba song, especially nguva dzandinonge ndichifamba hangu ndiri ndega. Ndine nguva yekuyanana naMwari vamwe ndiri ndega pasina zvondidisturb. Mwari ipapo anotora nguva iyoyo kundipa nziyo nyowani. Alright. Yes. Aiwa, tinotenda Apostle. Right, vamwe vachada kuziva muri panapa kuti masongo enyu anowanika kupi? Tombawana sei Apostle? Mukaenda paYouTube pedu munowawana masongs edu. Mukanotypa kuti Blessing Benjamin paYouTube pedu munoiwana masongs edu aripo. Okay. Uye paWhatsApp pedu munotiwana zvakare. Alright. Number dzedu dzeWhatsApp dzinoti 0772 yeah 603 601. Alright. Ipapo apo panowanikwa zvakare masongs edu aripo, vanogona kutibata vateereri tichitaura navo tichivapa zvatinenge tiinazvo. Facebook page yedu Reigning Grace Ministries ndochikwata chatinemba nachoka. Okay. Reigning Grace Ministries. Reigning Grace Ministries. Mukaenda paFacebook pedu mukanotsvaga Reigning Grace Ministries page iroro muchanoona zvatinenge tichiita zvakare. Uye nemamwe masaitsi akawanda toda kuvandudza kuti awande, tiendewo paTikTok, tiendewo mumasaitsi akasiyana siyana. Tichadzoka zvakare tichikuudzai kuti aiwa takuwanika zvakare pakati nepakati. Asi tinotenda kuti tichange tichiwanika pese panowanikwa napo mimhanzi yavazhinji. Aiwa, tinotenda Apostle. Asi tisati tabva pano Apostle. Chimbotiimbira imbichana kuti timbonyatse kumbonzwa iko Dhagwa. Katimbonzwe mbichana kuti zvechokwadi ndiwo Apostle vakaimbawa. Adzivaro vose muna simba. Muchawira pasi na Mwari wedu. Yes. Vakakumaka vana simba. Vachawira pasi na Mwari wedu. Dag. Tinotenda zvikuru Apostle. Aiwa, chitorai mukana wekuoneka vateereri tozopedzisa nekambo kedu. Aiwa vateereri, tokutendai. Thank you so much for watching this video. Thank you so much for watching this recording. Mwari akuitire zvakanaka. Murambe muchiti support chimbo chedu chinonzi Dhagu chiri kwesteyo kwakasiyana siyana kumaradio stations kwakasiyana siyana. Tigofambidzana pamwe chete. Tichamba tichikupai zvinyowani nesupport yamuri kutipa. Thank you so much DJ T1 station. Thank you so much for having me. Mwari akuitirewo zvakanaka. The crew also behind the scene. Mwari akuitire zvakanaka. God bless you so very much. Thank you Apostle. Aiwa, tinotenda zvikuru. Right, muri yaZimbabwe ndokufamba kuti kuita chirongwa ndakundopendera chirongwa nekambo kakadziko Dhagu bata wakadaro naika.
Siworia akundikane. Kuimba kunoita Apostle Blessing Benjanin awakava andofunga muri kunzwa kuti hey akutsika nekunhambulira masokisi echongo anofiswa nemvura inopisa mwana mtara akambo kakabatwa nemuto wemhando yepamusoro-soro ando vatange tiri kuita hurukuro navo zuva ranhasi apano pati one station mwana mtara nefenyuro inotosanitaisa dzimwe nefenyuro andinonzi ticha T1 radio driver class 1 pamugwagwa tinenge takatakura vabereki mufunge takuenda navo Apostle musati mabva panapa tiri kunzwa pa singo yedu iyi pane vamwe vanhu vamakashanda navo ndovanani ava tatenda regai nditi apa papa ndakashanda nanonzi Afro Prince mbwenziyo dzechitendero zvakare naprogress banda mbwenzi dzechitendero zvakare ndoda kuvatenda varume vavo vakabata basa guru kwazvo chokwadi vakagwa vamire aiwa tinovatenda mwari ngavaitire zvakanaka ndova ndakashanda navo kuti zviite sezvo zvaita izvi aiwa tinotenda zvikuru bata netauro achiri kupisa icho andi Apostle Blessing Benjanin ataku andokambo kacho single track iri kupisa kunda rinobva kuna Mwari simba rekukunda ndiye Mwari simba rekukunda rinobva kuna Mwari kana rekubudirira ndiye Mwari simba rekukunda rinobva kuna Mwari simba rekubudirira ndiye Mwari. This station is now the ultimate power in the universe. T1 station.